one night. Kana matira no mita. One night, one night, one night. Kana matira no ndidaya. One night, one night, one night. Kana matira no mita. Shona, chipo jagadana na tishingori juana. Tekutamba nekutandara, wewe mukana ndekutana wendi. Hello people, hello everyone. Magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Starangora kuberekwa Djsparks Zimbabwe. Ndiri panapa chivhiti cha munofarira chivhiti chatinokuigira nyaya dzakasiyana patinokuingwavhira itarenda muzora nhasi ndine rimwe star vano data vano google vanofunga kungozviziva kuti munhu ane zvakanonzana anonzi boy shona ane more than 12,000 TikTok ari kupisa pa TikTok nesong yake kuti ndakurara ndona mata mwari mumukomborere a big tune trust me. So now nhasi ndinaye mustudio chatimbo discuss timboona kuti akatanga sei ari kuzvigona sei. You know Djsparks vanotaurisa Djsparks vanowanza chati lepi ikatipe nguva yedu kuna guest nekumukorokotedza muchirongwa chingoti welcome to Zim Reality ITV my king. Aiwa, thank you so much mkunga. Aiwa, mdara ndiri kufara kugara padhuze nemi. Ndikufara kugara padhuze nemi ndara bozi amsibomu. Kana aiwa. Ndara 12,000 mdara ma TikTok video wana wanzo dara ukaona achidaro ndaro kwa believe my works. Aiwa, ndimwari ndija auja bless no man can kiss. Sabdara muri Zimbabwe ndakuziva you know vakawanda mafanzi enyu anga tondibvunza Sparks ko boy shona itatibhoziye more about boy shona mdara tinongotipo kuti anonzi boy shona ndiani. Aiwa, boy shona ndini mukomana akazvarirwa nokukurira mumarondera. Right. Izvino ndinogara hangu muchitungwisa ndomakatangira zvinhu zvemusic. Saka ipapo ndiri muchitungwisa imomo I think 2020 ndopana tanga kuimba. But kumashure 2016 ndopana ndanyatotanga zvemusic but ndandiri producer. Alright. Saka 2020 ndopana ndakatanga kuita zvekuimba chichi. Alright. You know, vanhu vazhinji vade kubvunzwa makore. Asi ini chandoita manje. Ndokubvunza hanzi yenyu munopedzera imi nemafanzi. Alright. Ndara mungava mune makore mangani? Ndazvarwa 94. Saka vanozongoweka. Vanokalkuleta wega young and bad. You know King, toda kuza zvakawandisa about music kuti ndakakuinspire kuti muzotanga kuita music. Ndaka-inspire vanhu vakawandisa but pane munhu anonzi Sidiki Daibate from Mali. Alright. Ndi munhu andainyoteera zvisingaite zvekuti havana then okuzongoitawo of course mastars emuno muZimbabwe ana Winky D, Japraiser ana machistotovateerera futi zvekutodaro. Alright. Mudara zvizazi zvimwe song iri kupisa pa TikTok chichakuinspire kuti mufunge that song? Masongs aya manje anotongogadzirwa nemunhu ari mulapa kana uri murudo zvepashuwa zvinongoflowa so pane hangaivaenda kudhokora izvo idaunamatiriwa mwari vaitezvaitizvatipaina vamwe vachakotanga kutijoina izvezvi right now so ndofanira kuti tichita interview paipaereka tichakatina artist nechitakabhotaura tobhotika freestyle ngambotoereka taka freestyle ngesong yedu yatikuda iri kupisa mastreets paona ipapa ITV otherwise ndonyanyofara kuzenomvesi kuti chipo takadanana tichingori zvivana taingotamba nekutandara wewe mukana ndaikudana waindidana taidanana waingowanika muyangu hanasi baby you are my one and only queen. One and only queen. Kana madira ndo mita. Honai. Kana madira ndo honai. One song. Thank you so much. Ndakona video izvi rakabuda nyowani. Guys, kana mamusingatizive video, kune video nyowani rakabuda pa video ipapo. Yenge art. New art because panakana kuti video yabuda ngona medical mutenda muri serious you know MaZimbabwe sometimes tunacho kuti takutsvaka zimota takutsvaka mazimba takuti but video iyi simple and smart plus ndakona netsai papa offer any experience kushanda nemamwe masters ari zvinhu ndari
iteam rokuti unonga watogara uchida kungovika naro mwana saka paunozongovika nawo unotongonzwa kuti hai mvura mawani zvinonakidza anyway pick up yourself nice boom team nice boom family I know so sometimes kutende kumberi to believe kuti one hand wash the other that wega zvodo zvimwe zvinhu uita se wina wangwana kuita se vari kukubatsira kuti zvifambe kuenda kumberi aiwa mudhara ndiri kunzwa kufanira maquestions akawanda ada kuti vanhu vaziye kuti mudhara chichi kumboitika saka no right now maproducers amukushanda nawo ndapi saizvi zvinhu zvindikushanda nanonzi producer Groot from Chitown right and then pana anonzi Maz tichatongotanga kuita chinhu saka anytime masongs anotanga kubuda then pana anonzi TJ pana TJ right project robuda futi ndo Simplex saka so far ndo vanhu vandanyanyoweka nawo right zvinhu zvinodadisa gentleman zvinodadisa gentleman saka King aufam kuma maproducers atoziya tagara muindustry tina maproducer ari mana Likei tina naanza nanopana uyu pana weno limits vanori vafitaite musambo yoyi maproducers atinawo ana oskid nana mune planning kuzoboshanda nawo maproducers vaya zvakanyanyisa ndoda kushanda navo vanhu vewe pane pambotu uchingonzwa maworks avo unongonzwa kuti sindikazombobatwa na mukoma pakati nepakati bo saka ndo ndotomboshanda nawo zvesho anonzi oskid mawana ndi saka oti koma videos pane mavideos ari kuuya here kana maprojects mamwe muri kuronga zvakafambira sei izvinozvi pane tikangoti iye ngoti zvinhu zvizonyatsoitika ka1 semaplan amune makaita but tiri takatoreleasa something ipapapa saka maybe next week Wednesday Thursday tinenge tine something chatofana pa brand new song iringobuda nevisual right aiwa saka tawa niwe nyasha isu pazimu reality ITV tawanirwa nyasha which means song ubuda yacho yoita kutomboererwa ka freestyle togara tikozedu chiti chiachia ndara hake takutokukumbira on behalf of zimu reality ITV family kuti mungotoro zvichida kuya chacho ina wandizi munhu wemafreestyle zvakanyanya saka mozodikirawo sa pane vhesi rinoti painzisarura ude dakasarura iwewe moyo mangu aubude si yatitambeke chute if you chidaka something I'ma give you my darling. I no go leave you lonely. See, I no go let you down. Chenga look at to my queen. She's so pretty, she fine. But the song is to Adio. Saga chorus yacho say honai, it's a sing along thing. Saga otherwise chorus pop. Right. I don't believe azangu. I don't believe am dara ide mure Zimbabwe ndofo mashinzo tipane uchi ukutase urukubuda watukutasa kuti ma one wangonzi ungo ready kuti kuitise two more ndofunga mkomana ati promise next week ananga atata kutanga kutohumura saka music inowanika papi like ma platforms atenyizoda kuzotsvaga music boishona rowanika pese yezvinozvipa audio mark SoundCloud but ma platforms akanyanyanyirwa yana TikTok Instagram YouTube Facebook tiripo futi and WhatsApp but what is important King kuti mangotudza zita so that ngatakutsvaga tangosearcha chi it's just boishona official TikTok yacho boishona official Instagram boishona official YouTube boishona official right amana zvinhu zviri simbo zvinofamba mukuzvana muri Zimbabwe spelling and everything ndo dambudziko nonzvitavanza sanzwa mungona pa screen zotakanyora izvo kuti boishona official ndo exactly manyorwa zvakaitwa ndo exactly masachira munofana kuita izvi zvese zvani zva boishona kuti mukasike maona music mugare muri up to date inyando anzofarira vanogara vakasara ndo vanogara vari up to the time saka munowandopanoka music yaboishona ipapo right. Next question andinayo I know King ndimuna baby wenyu manje mamuda kutudza but mababy adakuziya because mona kamile mbabvu mbara kumanda mbabvu yenyu yasikuziya kuti mbabvu yenyu ndoita sei nayo so pane mona akababvu yangu sada kunzwa kuti ni muskana here makarora here chichikuitika aiwa boishona akawanikwa akawanikwa saka aiwa alright boishona hanzi guys maboishona akata se akawanikwa kudhara pane angaiwa itoripo kudhara samudhara machallenges amusangana nawo mumusic
awanda nombotudzo wangu because you know what sometimes mchotika nje kuti kuna vamwe vanhu vada kutanga music kuna vamwe vanhu vagara kuita music but vanotosiya just because vakusangana machallenges but vakaonawo kuti ano maboy shona atanawo machallenges akadai maybe asi vanowana motivation vanoona power that machallenges amukusangana nawo. Yeah, of course iyo ema airplay nechine mari sponsorship maketo yutiri kudiwa inini amuna zvimirira nechitoda sponsorship was unongone zvakawana mubrain mako unazoona kuti ndikadai maybe Zimbabwe inotambira but unazoona kuti ndinoda kwemari nepekunyasoenda pekuti unazoti chinhu changu chikabuda choenda so chodai ipapo ndo pane nyaya saka tikangoti kubva kuma-radio stations ikoko ku-TV unochitodawo airplay then ukaona sponsor aZimbabwe inoona unazvoomba inoona zvoomba sabo eZimbabwe on behalf of Boy Shona takutokumbirawo kuti kana pane vanenge vanakirwa nemusic vakuda kuti music irambe ichibuda music yakawanda ngavazi kuti kudo mastudio enda kubhadharwa sometimes challenge yo mavideo toda kushuta atinawo mascript atinawo anenge akaimba panenge achida kusponswa saka vanokwanisa kuzobatsirawo guys namba ndadzisiya panapa namba dzobatika Boy Shona obvious kuti anoda kuzomubata plus kumusendera message pama social media handles anataura isa andase anobatika Boy Shona kunongomutextira chi message ipapapo right ma challenges tamanzo but I know kuti ma challenges atitadzise kuenda kumberi semageto youths ma challenges atipedze simba maiziya titokwinya masocks tichienda right asiko obvious iwewe semanemba masocks elove andini pane wele ma-advantage wongati ma-advantage okusangana nawo as an artist ma-advantages munoona music yelove inenotambirwa nechikadzi ino nechikadzi ukazvitarisa ndiona inopusha zvinhu futi ukatarisa kuti munhu akangoona kuti pamwe mepetwa challenge nembe akutoona anoona saka izvozvozvo nerimwe side zvinototibatsira pakupusha music yedu zvokuti ukatotarisa machallenges akatanga nawo nechikadzi chiti vanhu vakutongoita saiwo saka ndo mamwe ma-advantages aunenge uchiwana pakuimba ma-love songs ekuti anonyanyofarwa nawo nechikadzi ende vanhu chikadzi vanofambisa music fast man. Alright. Muri Zimbabwe ndofunga mukuzvinzwa zvikutora panapa kuti izvo zviri kuma-industries even wakapinda kupolitics wakaenda kumadrama wakachi vakadzi vanokasika vasapota so ukanoita chinhu chekuti chokasika chafarwa navakadzi which means chinhu chinoenda kumberi bozi dai kunzi hapana vakadzi munyika munomu dai tisingamboende kubasa tisingamboshande takarara zvedu maiziya mota dzakanaka dzese dai kusina iziya but totozviitira vakadzi which means i-advantage zveshuwa aiwa bo mudhara saka mudhara unati mudhara zvakawanda zvanoda kunditaure nemi panapa about music yenyu any collaboration amukufunga that maybe muda kuita anytime soon kana makamboita actually zvakaitika pane pambotika ma-comments aya unenge uchisenderwa nevanhu chichi mboitawo song nekandebele kana kazulu saka ininewo inandigona mundebele saka ndatsvaga mumwe munhu pane this song iri kuuya mamanje so it's in Ndebele Zulu saka it's a collaboration saka tikangoti project ravatosangana nawo ipapapa rinenge it's a collaboration neshona neDebele but kutomboti zvaitawo kumberi kumuna ana artist wamuda kutanga naye kuita collab munomuzimbabwe ino kuti ma-artist abata ma-collab nawakawanda but wamuda kutanga nawo kuti maybe ndakawana collab nemunhu zvinhu zvokuda ndise music yangu art yangu yandiri kufunga neyake takaisanganisa mawani inini kune munhu anonzi Djsparks naAnita Jackson so far makasangana nevanhu ivavo mawani ndofila kuti vanogadzira something. Alright. I wish you the best king. Pamberi papa musangana nchema musangana na Anita Jackson. Sure. So got something. Sa king aiwa ndafara kusangana msamgona music yenu for the next 5 years chimgona yashuka baba. Zvikafamba neurongwa kana ma dreams achinyatsouya zvakanaka so achiita come true zvekudaro. Apa ndikwanza kutombanyaso donongodza kuti ndingati ndifana kuenda svika pamusoro. Zvafamba ndizvo. Sure.
Aiwa King ndafara kutaura nemi. Ameno mune rimwe message yamungade kudza muri Zimbabwe kuti izive. Ye music here kana kuti kuti anything in general chamuna ngudza mafans enyu kuti both obviously ngapana pa mutobva matobzora mangu mafans enyu uyezve kune mafans enyu akawanda chatozoya chona this interview muda kumaudza kuti chi mafans enyu mafans angu ndangomauza kuti expect more from Boyshona ende rambe makamira nini please because simba ramunondipa ndo rinoita kuti rambe ndichishanda saka otherwise ndo zvandingakwanisa kuti ndinyatsodza mafans angu honestly kuti aiwa mire nini zvinhu zvichauya zvakawanda. Right, so beside music pane zvimwe zvamunoita munda? Ndinongova ngova hustling aiwa zviright. Saka namba dzenyu mudhara kuno mwana kuzokubatai kana even namba dzemanagement kune mwana unoda kuzokubatai kana kuzoita sei? Dzangu inini 0778 720235. Alright. Mudhara tokumbira kuti mutsokorodza 0778 720235. Right. Plus namba ndo dziri paskini futi namba dza Boyshona uyezve guys tokumbira kuti kana chaita zakutextira mudhara munongoti reply yawo tiri mafans enyu tida reply amanje tadi muzotipindurewo aiwa tino reply aiwa mudhara ndafara kutaura nemi anonyora kuti tabva kwakati tabva kuzimu ai boza anozondipa feedback kuti King onai King munhu yeye achatipindure achetesesa mufana kuzoita se kuzobalindara try by all means kuti music ende kuradio. Sometimes magetics anochema kuti music ende aisikurira but iwo atoendesa saka try by all means kuti music ende kuradio, try by all means kuti mupushe mutry kupinda ma-TVs ese now tune ma-TVs akawanda mamwe akalaunchwa 3K na try by all means kwenda kwese interviews ma-YouTubers try wakawanda Djsparks chat try even ango send ana ango B ana Calvin Biot one say what music in the next level and then I wish you the best again. I think music ende kumbele saka mwanda kutsvaga indara kuti munge muri pana apa musangane vanhu vano believe kuti vanofara music yenyu vachakusupport ayo thanks indara nenguva yenyu but tisati maenda vhesa muzotishairewo amungazotishairewo kana kamwe pamunongorwana kakapela ndinozviziva hati meche asi ndinoshuva kudana newe mumwoyo mangu mune shungu kuti aina kukola mabeibe kubva richibuda kusvika richinyura ndinewe mangu muwana handife ndakuchita handina kuzvifita handife ndakazvizama kudai iwe hoyo muri Zimbabwe ndofana mukuzvona kuti kuno guru kuti kufarwa mukomana wacho akatogumbuka mukomana wacho akatsamwa ene muri Zimbabwe thanks nenguva yenyu yamatipawo muchiona this interview and I hope and ndinokumbirisawo kuti mutry kunotsvaga music yaBoyshona makaenda paYouTube mosiya masubscriber paFacebook paTikTok everywhere aripo munongosati chati Boyshona official maona music yake but still ndara inde song yekuti dhomana zvamanje manje changoirova zvangu ndongoishaura mungotibatsirawo kuita se kungoye it's okay ndakurara ndonabata kwari mumukomborere Mwari mumutungamire mwari mepodzo wataka asi mundichengete baba mamukumbamire she's so fine now andingamuziega andingazvikunenga ndingamushaiwa andingaripindedega hoyo andingazvikundendega kana madira andotita uyu honai 4 honai 4 honai kana madira andomitaya honai 4 honai 4 honai kana madira andomitaya honai 4 honai 4 big tune hit dala thank you hit dala fana kuhosta pazimu reality ITV. Guys, don't forget to subscribe, like and share so that mnoga mchona among my videos that no ganti poster pala pazimu reality ITV
Don't forget to check out my Facebook page nakanzi Djsparks Zim Reality ITV. Zvakakosha izvo because tinenge information nemamwe maposts mapictures machi atinoposta kufacebook ikoko. Saka magara makatosema anosiya like yenyu ikoko zvinotofambira zvakanaka. Aiwa, thanks king makaipa. Yeah, thank you so much. Ruling family. Ndavagurara ndonamata Mwari mumugombore, Mwari mumutungamire, pari mepotso ataka asi mundichengetere, Baba mumukumbamire. She's so fine now, andingamusiyeka, angazvikundeka, ndikamushaiwa, andingaripindidenga, andingazvikundendeka, kana madiro anondidaya. Honai,